Kune nguva yakareba sei nekadzi? Ndine 3 months. 3 months. Unonga chaite. Unondo chifo. Pari zvino murume wenyu ndeupi? Hama dzenyu dzizive. Murume ndo boyfriend ngeipi? Kune murume akabvisa mari nemunhu anodanana naye siri pamutemo. Murume wenyu ndeupi? Boyfriend ndeipi? Asakabvisa mari bati. aito zvine boyfriend asapna. Abuna murume. Ini ndofunga ndakagara kuti nditaure pakazotanga kutenyera. Agara nemudzimai 2015 ndiri kuguma basa pana 2020 ndakabereka mwana kangu ka second born. Ka second born kakaramba kuti kuyamwa. Karamba kuyamwa ka takaita about 2 days chienda clinic. Ichidzoka chienda clinic ndichira. Kusvika hanza dzengere pakazoti sekuru mimi munoona zvimurida zvinoita here. Mambotaidza vabereki vemukadzi wauya titi tionesana. Unga rikaenda kudaidzana mama vacho vakauya. Tikatodaidzawo muntu kuti takadaidzawo vauya. But muntu akati baba handidi kutaurira zvinhu izvi. Iwewe nemukadzi wako tanga mambotaurirana chokwadi. Akagara neyamba ndikamubvunza haana chakauta handizizi. Ndakapinda ndakagara pana namai acho. Akabvunzwa. Unga wakataura ndakasvika zvimafai. Ndakataura ndinhingi takadana nhingi handiti. But mwana akaramba kuti kuyamwa handiti. Ndikati maibhika ndasakutaura chokwadi. Ndingambotanga pakati ini handisina chikuchati nangu chikusakutaura bhozi mukadzi waramba kutaura chokwadi. Ndakararama kusenseni. Makuseni ndakamuka ndikati ini best ngatiende kupi kumba kwenyu street. Ini ndakaenda kubasa. Iye akasara pamba mai acho akabva kubasa. Wakasvika akatora mudzimai akatika kupi kumba kwake. Ini ndakazotera zvikumanheru namukoma atati kubasa. But takati tisvika takashamisika zviri kuti mubasha waita zi mwana asi kuyamwa. Mwana ari kuyamwa sei. Saka ndikachama kuti zvataura nemadhizi ataura apa but mwana kuti mwana wakuyamwa. Musaka ini ndakavangoti no hana sekuru zvimataura tazizwa. But ini sekuru kako mukadzi uyu mukadzi akachata achadzishwa ndakabvisa gupuro ndakavasira ndakabva ndabva kubhema vhaya ndakauya kubasa kupinda basa kunyanga ndapinda basa kunyanga ndagara zvekuma 2 months iye nditondifonera kuti saka una ndizvakazofunga richaonisiyana wana nditambudzika chandi tondifonera ndakazobva futi uku mwedzi wapenda kuti kakurira kuti una wana wangu watambudzika mara ndakabva ndikadzika ndikaenda kuMozambique ndasvika na mhaya wacho usari pa ndikataura nyaya ndakati nandiri wangu akona zvikuti azikukurukana kuti asino nasikuru aripo tikagarisana nesiko wanditi kwasha iwo wauya uchida mhuri yako but zvitakutanga zvikuti unofanira kuti asi uri pabhoza hauna umbowe kana mukoma wako anokuya ndikati aiwa mukoma haana basa because ini ndinda ndatira mukati ucho wakandibhadharisa mari ndikabhadhara mari ukanditora gupuro rako ndikatora make sure ndikati ndikabva ndikamusiya ndikauya kubasa kunyanga iye akazotera ndakatera icho ndikatanga kugara naye kunyanga ndikuziya nani ana mai angu ndikagara naye zokungazivi kubva ipapo kusvika mukatasika mwana kangu kaari kutaura ikako isvika kuti ukaita zvekuma 4 years vadaro 4 years ndo pakatanga kuda mubvetwa hapana chakamboshata karipo kamwana 4 years kakaito DNA COVID. Asi issue iripo izvi right now ndeyekuti isusu hatimanikidzwa vanhu kuti vagare wese because pakaitika zvinoitika mangwana ndozidare ndo rakaita sei ndo rakamanikidzwa kuti vagare chii. The choice is here ndeyake choice yekuti iye kana akachuza kuti achade zvemurume achade zvechii zvemurume. Kana iwo wakatoa mukadzi auchadi iwo zvemukadzi auchadini auchadi. Haisiri basa redare rekuchuzira mukadzi wako murume. Chitesani taura itizwe inini panyaya iri kutaurwa apa nyombo uripo kubva pakutanga kutorana kwakaita anaka 2015 kusvika agarisani abereke mwana wake wekutanga achibereka wechi2 akabereke mwana wawo wechi2 ndo pakatanga kushupa nyaya dzevana adaro abereke mwana wawo wechi2 mwana wakaenda korambe kuyamwa kubudikidza ngekuti mwana abuda zvekubuda akakurisa ari 5 kg obva arambire padhoo obva aite kumwe hoto zviyezvi
obva aende kukiliniki manesi obva ataura kuti mwana uchaite problem ngokuti mabudiro aita wabude zvisina kuti kunaka. Saka mwana haabuda haamwe hoto pamwe muchazoite problem. Munoti kana mwana ari kurambe kuyamwa mwana munosvinire mukaka pahembe. Asi kubva kwaakaite pachipatara semaziro enoita inini echiuya baba acho echipuwa mwana pakiliniki akatambidzwa mwana wavo ari kuyamwa. Akauye pamba akasvike pamba ana tete acho akauya akaone mwana echiyamwa zvakanaka. Akatouye kubasa akati mwana ndamuona tete acho unoshanda nawo. Mwana ndamuona mwana wakakura asi aurini ndiyati zvese bhowa ere zvazi bhowa uri kutoyamwa bhowa asi mwana wakakurisa. Ndotosvika inini ndotobva basa ndotoenda ndipo ndoone mwana. Ndaone mwana inini mwana ndakamuona utori right uri kuyamwa zvakanaka. Swere izuwa 1 rechitu mwana ndopakatange kuite zvekumwe hoto zviya. Zvekumwire hoto zviya. Pagupuro ndopakachizoti zvadaro ndopakauya nemukadzi panyaya yekumwe hoto kwemwana iyoyo ari kurambe kuyamwa kwakuya nemwana kumba ndopakataura kuti isusu tauya nemwana uyu akatanga tiripo papo akataura muprofita wavo obva auya naye ndirimo obva ati taurai kuti imwimwe mwana warambe kuyamwa ngei obva mai acho obva ati gupuro wakaunze gupuro rake natete ake namukoma ake obva asiya 10 miri yawo yekumozambiki akati mwana wanyu hatichadiba asiye gupuro rawo obva aenda papere mwedzi umwe mwana achidonhe guvhu mwedzi uchipera akauya futi murume wacho uyu zvari kuti 2 months kunyepa akuzi upere 2 months mwedzi uchipera ndopa akadzoka akati inini ana sekuru ndauya ngwakatotaura mukadzi kuti inini ndichibva kubasa zvazi ndibaba agule ngatisangane kumba manheru ndati unondijume kuti manheru kwakanaka here inini ndiri kubva kubasa na 5 o'clock ndosvika nguwai ndakasimuka isusu na 5 o'clock tikaende kumba zveshuwa ndikasvika ana baba angu achipweni nandapeni ndogara mukicheni ndopakataura kuti inini ndauya ana baba ndauya utori gupuro rangu inini ngekuti ndude mukadzi wangu inini ndobva ndapindura ndiyati hazviiti kuti ukuturire gupuro rako pasina mukoma ako awakauya nawo natete ako wakauya nawo panapa kutivise gupuro nhasi uno wakuya wega yaongerwe sei chii chashata kuti uyotore gupuro akati inini ndozvimirira ngekuti ndiri munhu wakura saka ndude mukadzi wangu ndinozive penogara nemukadzi wangu ndiyati aiwa zvese zvandidini inini handizvikuriri ndotomboramba asi baba angu inini ngekubudisa ngekuti anhu anga akuru akataura kuti hazviiti pakuti munhu auya mumanikidze kuti mumunyime mhuri yake pane chinozoitika mangwana zvinozoshupa mupe mhuri yake adini aende asi iwo mukwasha muchienda endai mugare zvakanaka nemwana wangu kana mwana zviri kunetsa munodzoka saka gupuro rake wakatora atora ndopakasvika kotanga kugarisane kusagarisane zvakanaka saka mimi mainini zvamakati mimi mamakaramba munhu makamupa gupuro here murume kuti muzoti maafuri ache makazomuramba here imimi murume udapa ndakandisina kumuramba saka imimi tikati murume wenyu ndeupi muri unongedzai handina murume ainini makanganwa kumuramba ndiye airamba kuramba kuti hama dzake vati iye ndiye airamba kuramba which means kuti imimi murume hamuchadi makatomuramba asi hamusati mamuramba nekuti iye ari kuramba ndizvo saka apa suda saka which means apa izvo zvizvo hamusati maendesa gupuro saka muri mukadzi wemunhu muri mukadzi wemunhu maiyo hamusati maendesa gupuro because uyu vakaendesa gupuro waguma mhuri yese mabvumo ati akawithdraw gupuro akaenda akatora mhuri yake akaenda nemhuri yake kumba akazi nababa ndiye mogare zvakadini zvakanaka zvagara wabuda pamba murume handiye angasakuramba manje iwewo ndiwo wanga usadi chii handiti asi usadi murume ndobva waenda kokangana kuti murume anoramba kana usadi aingotaura kuti inini newo takarambana izvo hazina basa isusuti padare akapa umwe gupuro ndiani gupuro rakanga raiswa rakari pasteki rakawithdrawiwa pane rimwe gupuro rakazouya handiti saka izvozvo izvi muri mukadzi wemunhu saka muri mukadzi wemunhu murume wamuri kugara naye chikomba you are committing adultery muri kuhura kusvikira mabvisa chii muri kuhura because asisadi umwe handi murume ndimi manje because murume paanga azokudai akaenda ndobva vatambira ndobva adzoka ndobva kupira regerero ndobva withdrawa chii gupuro rake meaning kuti kubva musi ya withdrawa gupuro maamukadzi wani wake saka uyo mukomana yakatora mukadzi wemunhu
Hamusi musiti Saka kuti sisadi munhu pachipo kufuro rake. Tinomotoka nhasi bosa yekuti iwe mukadzi wemunhu wakafewa. Unotoripa yekuti wakabuda muka. Uyu akatora mukadzi wemunhu anoripirwa yake. Mozoburisa henyu makuita zvenyu. Tite zandisi. Zvine kosika zvekuramba ndiko. Zvineka kudhura. Kana wafunga kuhura, make sure kuti homwe yako yakasimba. Tite zandisi. Saka nyaya yapera. Mai, makahurira murume. 2, bambo, murugara remukadzi wemunhu. Mambo tanga takarambana nemurume. Akatakabva kumba kwacho akandudza. Aiwa, akaregera ake kunza gupuro asika. Aiwa, tomboti ndimi mukadzi wenyu mimi masiyana nemukadzi wenyu ndomba kwenyu anditi. Mova mataura mukadzi wenyu kuti iwo kana oda kudzokera mufamily medu. Enda nokumbira mai wangu kuti ukasuka kumba kwedu sina kuoneka. Mai wenyu zvinoreva here kuti mai wenyu mimi wadonosangana nemukadzi wenyu. Kure wako taasichakudi. Izwa. Iyo mai wake apa wanei muri tu. Ndo zvandisi ruziva ndokure wati anga singachandi asi kuti aunze kukura kumba zvasingachaiti notanga kunza. Usapinze mai wako mukati. Chakati usaende kuna mai wake inyadzi dzekuti wanga wahura. Ndanga ndisina kuhura mambo ndakanga ndatokumba kumba kwake zvakanaka une 3 months wewe usingagari nemurume baba urugara nechikomba. Tatone dzakutokwana 6 months ndakatobva kumba kwawo ndikaenda kubasi ndikazoenda kuna uyu. Isu tiri kuti ka ishu iripo ndeyekuti ka Utoti varume waini. Umwe naumwe urugara kwake asi hamusati marambana. Nyaya iri pekuti hamusati madii. Iwe watotaura kuti gupuro rake ndinaro. Ndiwo watotaura muromo wako kuti gupuro rake unechi unaro. Meaning hausati wadii. Hausati waendesa gupuro. Saka hausati waendesa gupuro urichi uri mukadzi wemunhu. Kusvika wazobudisa gupuro. Tite sei. Zvinoshamisire kuti asana gupuro rake nditori naro. Asanda mpa. Asi kana murume wangu chaendeyo ndoenda kutogara naye. Asi uyu munhu paka achiwithdraw gupuro. Akaya kumba kwenyu achiwithdraw gupuro kumba kwenyu akandatora mhuri yangu. Kapfuma. Mwana tezvara mwana wenyu akauya ere kwamuri akadzoka ere kwamuri achiti murume uyu akaya achiwithdraw gupuro watata kugara hatisagara tese akauya ere. Saka kana asati auya iri mizomukwasho yenyu ndeupi? Uyu kana iye wacho pakuwithdraw gupuro racho haana kana kuzombowe kuna anasekuru echiti anasekuru ndadini. Uyu kana withdraw gupuro handiti augara nemukadzi wake asi chakuitika izvi ndekuti munhu azotiza kubuda mumba manje haasiye bamukadzi. Saka munhu aifana kuuya kwamuri achiona kuti baba ndafunga kusiya munhu uya withdraw gupuro mwana wenyu. Murume wandakazomupa gupuro handichamuda. Ipo pagupuro apa rinobviswa kairi kana kuti tinofamba sei? Anobviswa kairi. Apa kana wakage chituka kuti rakubviswa uyo ndiye akubvisa. Mwana wenyu ndiye akubvisa manje. Mwana wenyu haana kuramba kaba ndiye akuramba. Mwana wenyu ndiye suru chakaba. Yoti murume haazoramba mukadzi. Murume urora mukadzi. Aka withdraw gupuro rake. Asi muchienda une bachire black. Uyo munhu adada nemukadzi wake kumba. But zvakungondisa zvasanga mwana wenyu manje kuti wobvisa gupuro ere kana kuti wodzoka zvii. Uda wakataura ipapo kuti handichadi. Munhu asina kuista chii? Asina kuista mari yake. Asi uyo wakafunga kuti wakangwara. Imimi bambo imimi. Makaenda kutora mukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu. Ende motofaita mukadzi wemunhu mudare. Kutoclaima ownership yemukadzi wose unobhadharira kana sendi. A married woman akabhadharirwa mari anozikana natezvara. Womira naye kukoti. Uchitoclaima pamberi pevanhu kuti mukadzi iwe ndewangu. Ndini utogara naye. Ende utogara naye 3 months ndore 3 months utogara naye. Ndinochinjei. Ari kuti inini ndandiri shamwari yake. Inini ndiri nyaya ndekuti wakatonha vanhu vakapana
kumbirawo kubvunza ipewo mukana wekutaura mambo kana ndichinge ndoda kutaura munhu ndokumbirawo mukana wekuti taura ndiri kuramba nyaya yekunzi ndandiri shamwari yake ndandisiri shamwari yake wanga usiri shamwari yake agreed. So number 2 handina kutora mukadzi wake nekuti munhu ndakamupimba asisiri naye ndikatomubvisa kwarisapi kwanga akushanda uko kwete ndakatora mukadzi wake although ndaimuziva. Shamwari iwewe mukadzi ndiye akakunyepera kuti hasiri pamurume asi iye ari kuziva kuti achiri pamurume. Atotaura kuti gupuro anaro muhomwe akadariburisa panapa anotoburisa papona papopusi gupuro ona pale nyaya izo kuti iwewe yakamunyepera zvafana kuenda mudani uchizi mwana uyu handina kuzoti ari under age nekuti chipoti chake mwana iye akamutaurira akazokutaurira bodi yake yazodini kana kuti akamutaurira kana ndakutaurira hazvina nyaya inokuti akata tichaiyombori papi anditi ovhandira pakati pana uda kuona wana here nandoteki kuti titise muono kugara papi. Alright mai uyu murume akamboiko kusirei wana here pakazotoya newana anga asotoya atondiwana kudhara akazotoya newana kumashure akayakosira newana akayakosira murume uyu kana kuti iwewe uyu anga ari kubasa aisira ani akayosira nyika saka zvekuti uyu anotaura kuti pamba pangu hazvinei uyu akayakosira mwai wewana okusira wana asi murunzi wakapepa manyepo uzvingoitaura ega kuti manyepo andamubva ndamboenda newana ikoko asi uri mubvunzo anoenda kubvunza kuti asi ndakamubvunza kuda kuona wana here ndikauya newana saka mukadzi avanotoona wana here aiwa hapasi pokwati rudoro rwacho rwerwa handina kumbodaro ndakatogara nawo wana nekuti ndoziva kuti wana wake handina kumboramba izvozvo mubvunzo wakwapautokwaplaya pakuti right inoye ngatisapedze nguva zvese zvikutotaura pambo kutoenda kuita pailapo ndopo nyaya yemhosva yako kuti unotogara newana iwa nhasi mwana yemunhu akamuka akafa unoti unoenda ipirai unomuendesepi uchiti akauya sei ari kudei wauya nhasi mwana pamba pako tse wabva afa hauona anokuziva uchazwauda kungona kumuendesa kupi apana kundai nyaya achimaona umwe munhu akatora mukadzi anowana 5 wana 3 akaenda nawo pamuchapaka akatogura neminda nhasi zvakunetsa panapa ndiri munhu ane wana wake unoona ta definition yakasimba uri kuzviimisa sei kuti urudani uruda mai here kana kuti uruda wana ukanakirwa nemukadzi zvekutora newana wacho zvese zvobva zviti zvaa zvako uchazodzoka kuti pano rimwe gore iye mukadzi wacho katapirire kaanoita ngekuti varume muno vabasuya makamira mudare udai muri 2 mutapirire unoishuka kurambana muchita process yenyu yekuita sei yekurambana afterwards imi bambo imi bhadhara murume we2 mombe nembudzi nejongwe rekugara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wechii wemunhu iwewe zveprocess yekurambana nemukadzi wako iri murume wako chiitai later but for now uri mukadzi wemunhu waura ende vabereki vako wari kuzviziva kuti murume wako ndiani wari kuzviziva iwewe zvichuzi kunosiya murume wari kuzikana kumusha kwako kotora umwe asiri kuzikana kogara naye 30 November munofanira kunga mabhadhara 30 November munofanira kunga mabhadhara